Wakasimba era ana baba. Ana maiyo wakasimba ere. Unoziwa kusasimba kwedu tochagura asimi murisima pengu mwariwe munondipasi mwariwe ndomuda mwari muyamu wangu ndakatengwa neropa raishe mwari wenda wangu seyerei kwakauya wamwe chibvunza kuti tingapone erei hungu ndinoda mufoni esi wangu neniwo ndinoda mwari wendomuda mwari muyamu wangu ndakatengwa neropa raishe mwari wendawa wenyu chose sokoti ose mangwanani ano muzita mambo Jesu tinotendai toda kumukudzai kuti matitira zvakanaka kuti chengetedza usiku wese kusvika panguva ino. Ndakunamata ndichikumikidza dare rino mukati mwemaoko wanyu Mwari tasvika panguva yekutanga basa redu. Ivai pakati pedu kusvika tichipedza. Muwe neutungamiriri hwedu hwese hwetinaho pakati pano utungamirirwe nekuropafadzwa ndimi. Ndichikumbira Mwari kuti muvape uchenjeri hwamakaisa kuna Solomoni chivai nesu patakupfuurira mberi tichipedza muzita ramambo Jesu mazvita henyu. Amen. Amen. Nyaya yangu iri kuti andine mudzimai wangu kumba uko, saka ndakaenda kobate mameseji foni memudzimai wangu murume wakagarapo. Ndobvunza nemudzimai wangu haana kutaura chokwadi. Ndichoenda kumba kwevava murume wagara uko, ndakasvika ndichinomutaurira kuti ndo zviripo ndichinomuratidzawo mameseji nenamba dzake dzadzimufoni. Vakaramba vakati handizviziba izvi nemudzimai wako tinotaura asi nyaya dzekudanana hatitauri nyaya idzodzo. Ona chimuti namba dziri mufoni ndedzako, saka iwewe pamwe pane munhu waishandisa foni yako kutaura nemukadzi wangu ndiwo unomuziya. Ndaunza kuti chinditaurirawo kuti pane zvoruziya here. Ndopakadai rakati hongu pane munhu waishandisa foni yangu achitaura nemudzimai wako. Kati zvakanaka ndiwo unomuziya, saka ndakusiya uchi mudzimai wozondiendeserawo kune munhu waishandisa foni yako because ndiwo unoziya kune munhu. Ndichidosumuka pamba pawo tichiti takuenda, ndopakati agarai titaurirana chibva tagara. Ndopakabudisa kuti ndokumbirawo regerero nini mukadzi wako ndakamupfimba akandibvuma, asi hapana chindati ndadini ndanga ndaita naye ari kuna ndati ndasangana naye. Ndo mamiriro akaita nyaya yangu kusvika mukadzi akasara paumba pavo, vakagara naye 4 days, akamutsvakira mari yebhazi akamuendesa kumusha kwake mukadzi. Kusvika parizvino ndo nyaya yangu. Saka imi makabvuma kuti mukadzi aendesa, saka proof yacho toibata sei mukadzi apa? Ipapo handichazivi zvekuti iye mudzimai wacho kwaari ndio unokwanisa kudayira kana nyange asipo hake nematauriro hake aakangoitawo kubva paakaenda. Nekuti anhu aseparatana kudaika anogona kukurambira ipo paakatogara pa unogona kuti handizvizivi nekuti muridzi wacho waizviitirwa apo. Handi muzvona
Saka dai makatongomira nemukadzi wenyu momangara nyaya yenyu mukadzi wenyu aripo ozvidairira nyaya dzake ega. Foni yacho muna here nemameseji? Saka proof yacho toibata sei? Hatitangi tabikisa but tinotanga tataura nababa yaya. Ngatida izvi kana kanyapowa fungwa dzacho dzoruziva zviri kufunga ngapo tosangana mberi. Iwe nemudzimai wako wakambata mamessages iwe mudzimai wako wakaubvuma here kuti wakaramba? Mukadzi zvaakaita tiri pamba Wakaramba. Asi tasvika kumba kwevava ava vakuserera kuti pane munhu waishandisa foni. Iye takandomubvunza tikati iwewe uruzi une munhu waishandisana nefoni ndizvo here rutauro? Mukadzi akati inini handina munhu ndashandisana nafoni naye, asi munhu wamatoona mameseji ari mufoni iwawo ndowendaidini wendashandisana nefoni naye, ndo matauriro akaita. Sazvino kuti wakabvuma kuti apa ndo waitaura nawo mameseji anga ari chii. Kushako mukadzi ngepi? Musako mukadzi kumaondaro. Maondaro wakamusiya mumaoko mwemurume Mukadzi akazomuisa pe mukadzi wacho? Mukadzi ndiwo akamuperekedza akaendesa. Ndiwo akaendesa musha kwake. Ichiroti kuperekedza akasvika ichotaura nhoroondo yese mafambiro ezvakaita zvese. Havana kuperekedza kusvika kumusha, vakangoperekedza kubva pamba pavo kusvika kunokwidza bhazi kuti adini aende. Saka izvo mukadzi uruzi rumaoko mani? Mukadzi haasi rumaoko mani, vabereki wacho. Aiwa, abereki acho ari kuti mwana wadu uripi? Uriko kumba kwavo. Asi maoko mangu pamusoro regai ndimbokubatsirai mukoma. Inini tichida kunyasa kutaura pachanhu chaipo. Mungadai makagara nemukadzi handitya, magara nemukadzi ibi muna abereki handizvo, muna ana atete handiti, ko makatadza nekugare pasi naana atete naabereki enyu kuti honai nyaya iri panonge inge kana maida kuperekedzai mimi mwaipiwa ana atete kana kuenda kuna samukuru wakaenda kobvisa mari handiti, muine evidence kusvika musvike pamba pacho pemudzimai wenyu handiti. Saka muri gomba here inochinja imakaviita imimi kuti muzosvike pakuti musiye mukadzi pamba pemunhu kusvika mukadzi aende kumba kwake. Right, makazoenda here kuna ana atezvara kuti mwana wenyu wakasvika here? Atezvara ndakataura navo pafoni. Mirai ndichifambe naye. Ngatida izvi mukadzi uyu wamusiya kumba kwake uyu wakagara mazuva mangani kuti azomuendesa kumba kwake? 4 days. Yakanaka. Pamusoro changamira zvemwakabhuya nemurume wakabvuma here mudzimai wenyu unodana nemurume? Mudzimai wakabvuma? Esari tu akabvuma. Anditotara mudzimai wenyu wakatenda here unodana naye? Wakatenda kuti torienda kuti ndo zvakaitika, asi hapana chitakataitaba kwakutotanga kudini kudanana. Apa pakatonaka nekuti gomba already mwamatoribata, mamusingachatofaniri risiya gomba naro kumba kwemukadzi. Ndiye wamukwambo wenyu inei mwakatombape chance yekuti atombosara operekedzana muruziye zvaakasvika ichotaura here mukadzi. Ende abereka anongodaira kungoti ho mwana weduru kuno but ari kuti uri maoko. Semaitire mkuye kumangara komwaita kudai mungadai mauya nemukadzi wenyu handiti muchizwe matongerwo inoita kana mwakusaparetana zviro zvakadini zvakasununguka already now mukadzi wakasumuka basi, asi mbasha dzake dziriyo kumba kwenyu dziri wakauya kotora zvese nemidziyo yake chimbopikisa yawo to anetwani ari papa. Mune chekupikisa here pane zvotaurwa nemurume? Ihe ndine chekupikisa. Muri kupikisa papa? Ndiri kupikisa pekuti tinodanana. Hatikadanani. Maame chidini? Mukadzi wake uyu zvaitengesa mafuta, maperfume zvakangosiyana siyana. Saka pakuuya kubvunza chikwereti dzimwe dzenguva andokwanisipo waite zvekundifonera. Pamwe pacho waita zotikisa mameseji. Saka mameseji amwe acho ndiwo aakaona uyu.
anga asina message yekudanana. Message yekubvunza kuti nhai Mukwasha ndiri kubvunzawo mari yangu yeperfume ingazi message yekudanana ere ingapatise murume ere iyo. Handizivi kuti iyena wakazviona sei. Saka Kudzidza kwakasiyana siyana handizivi kuti iyena wakazvitora sei. alright, asi wakasvika ere kumba kwenye chitaura nenyaya yemameseji? Uyero wakasvika. Mukapindura kuti chi? Hatina kuwirirana. Wakada kusiya mukadzi wake ubva adzoka peuro akati taakwenda. Ino ubva atira murume wake. Ubva adzoka futi nemukadzi uya uyu. Mukadzi ubva ati udonitema ngedemo. Ubva ati inda kuti kwendomba. Ndaufonera babangu kuti udoniteba nedemo. Ubva afonera babake. Ubva akuita kukugara. Makagara naye mazuva mangani? Mune mukadzi ere? Ndine mukadzi. Samagara navari ai? Ndinogara waigara nambuya. Imi makati ndogara nemukadzi uyu haana kuuya mumaoko mangu, haana kugamuchirwa muma kuti wafunira ubva abva mumaoko mangu inini. Akafunirana zvakaita nambu, ini ndakaramba. Akafunirana nambuya mudzi wemusha. Indogara pangu, akaenda kumba kwambuya. Asi wakazosungura sei kubva pamba pakoyo? Mari waita zvekuzvitengesera, waitengesa zvinhu zvake, saka mari iyo nayo wakaona mukuzvitengesa zvinhu zvake zvaitengesa ndokusunga kwake. Ndikubvunza wari papa. Ndikubvunza. Imi mati maifonerana semunhu aitengesa zvemayo handiti? Handina kuti taifona, ndati kubvunza chikwereti chake. Waigona kuita zvekufuna. Ndokusendera, waigona kufona, ndokufonerana. Tiri kupesana? Hatiri kupesana. Tiri pamwepo wani? Echibvunza chikwereti chake waikufonera? Waifona kuti haufa mari yangu. Namba dzake dzenyu imi wakapuwa ndiani? Namba dzangu wakapuwa ngemukadzi wangu. Saka waidini ubvunza mukadzi? Haana foni. Ari pane radzi. Hapana, akambofamba. Komboya ari pane. Mbuya hapana. Wakanga akakwereta zvinhu kune mukadzi wawo uyu ndiani? Ndini. Ndimwi? Ndimwi akaenda kokwereta? Waitofamba chitengesa watu ndakatosweta. Ndati wakanga akakwereta ndimwi here? Ndini takakwereta. Asi mukadzi wenyu ba? Asi mukadzi wangu baino. Zvimakakwereta zvaita including yekuti mukadzi wenyu unoshandisa. Waitengesa mafuta ekuzora, ndakatora mafuta ekuzora mairi neColgate. Chete. Saka pakupindurana kwemameseji waipindurana naye pafoni ndiani? Ini ndine foni, saka ndaipindurana naye pamameseji. Imi naye ari papa. Kupindura kwekuti ndiri kubvunze mari yangu. Kungaitisa naye ana baba ndidaireiwo. Munonyatsoziva kuti mukadzi wenyu unotengesa. Uri kubvunzawo mari yake handizvo. Handisa ndaana yabambuya. Kungaitise pressure ere kuna ana baba kuti abva avhunduka kuti mukadzi wangu urudiwa. Pamusoro iyi chinoitika ngechekuti dai munhu wacho anga ari padhuze apa waigona kuzvidairira neumbo hwacho huripo padhuze huchioneka apa. Izwai ndimutaurire mukoma. Imbwa inoroyo rwape abira. Ndosaka ndandiri kutaura hangu pazina arume amwe akutomungwadzawo. Kazhinji kacho kuti nyaya ireruke kakutaura chokwadi chezvinenge zvakaitika paground. Ndo chokwadi chacho chindikutaura. Ukaona kana kunyangwe munyari mukoti chaimo. Ukasvika pamberi pedaro uchitaura Major Street, sorry mambo wemunhu undi ndakamurova mbama. Major unotaura enda community service. Ukaenda pamberi pedaro uchiti Major Street unombopedze nguva yake ombomutaura chimbobudai na 8 mozopinda na 12. Oya kuvheta futi akuvheta kwazoti azveshuwa changamire ndi ndakarova munhu umbama. Major Street unokupa mutongo wakadini. Uri kuona? Pane dzimwe nyaya dzekuti tingapedze dare nguva. Dziri dzimwe nyaya dzokukurumidza kubvunza. Kubvuma chete. Hakuna munhu unozombofa akaende kuti wakagara nemukadzi wake mumba kwako kusvikira pakoti mukadzi wangu uchisara naye uende akuende kumba kwangu. Iwe kwakutobvuma kwakutosara nemukadzi wacho yena. Chakuti mira chakuti iwe ubvume iwe ndakunzira mukadzi wangu kuti gara naye uende kobvuma iwewe. Kodai akafuma akafa mumba waizi mukadzi wani? Endeinda. Dai akafuma akafa wakusira mukadzi wake uyu. Ofuma akafa mumba mako waizi ngewani? Pamusoro changamira. Waizi ngewani? Sanganeni mubvunzo. Waizi ngewangu. Saka nanhasi ngewenyu. Namunasi ngewenyu. Pamusoro. Ngewenyu mukadzi ngekuti uyu murume wari kutoti ndakamusiye pamba penyu zvokuti makamuendesa atozvizive. Matrix aripo ngekuda izvi. Zviri pamusoro pematembazi evanhu. Umwe unotaura kuti mukadzi ndakubata nechikomba ndakuende kodaidza abereki ako. Wakubata nechikomba chacho chotamba mumaoko nomakumbo. Uyu ndiye wangu wenyu. Mwana wanyuri apa ndakuenda. Umwe unoti patokubatira apo imbwa inororo rwape abira. Izvo zvitorongedza zviro zvako ende kwakadini? Kune chikomba chako. Umwe unoya kwako kusanira pane chikomba chako ipo papo. Dai kuri kuti madinetserane vakanga vari kuita umbamawo pamusoro pekuti manisenderana mameseji nezvikwereti zvenyu imimi. Mukadzi akaenda kuzvisungirira kana kuita commit suicide. Waibatwa nemhosva ndiani?
Shangamire. Sangana nemubvunzo. Ndino pane pindu wambobvunzwa ndisati sangana ne. Apa imene muchabvunza asi tidombo timbopindure apa pemabvunzo. Ini ndaida kuabvunza kuti pari kutaura mukwasha kuti akanditi sorry huyai titaurirane. Makazvitaura ere? Anotaura kudaro. Saka aya kutopenga zva. Andizi kuti ari kuzvona because kutaura kwa pamusoro yachakanyorwa dzababa aya kuti mameseji ngekutengeserana ka pamusoro aya ana meseji yachiri yakanyorwa dzai mtu kuti anotengeserana po mameseji phone yacho hayo akutotaura asikuta mukutaura meseji yakatangoti ndizone zvakawanda mufoni ndakatasa mufoni memukadzi ndichiona dzimwe namba dzadzine mazita ndobva ndati dzike ndofunga meseji yanga iri pashi pechi 4 kuinbox ndakaona yakazi hi sweetheart anditi ndaona yakazi hi sweetheart ndo meseji ndakatanga kuona ndati hi sweetheart ndiani ndope ndakano pakanaka ngati basira na musoro ko kufunga mwatangamire chikawo kuti nyaya ka peiguma ichiri padhuze wake nonaka kana amuna senda meseji yakatanga kufenderwa kuzi azvishupi zvidiki zvinoda foni yacho iri padhuze inokotseswa paikuneti padhuze meseji yenu makaisenda ka pana pamubira Alright, haina tsiba shamwari. Iteramire akadaro. Nyaya ndakuiprosponda. Yotera mukadziyo ayamudari muno. Akataura chokwadi chakapa. Ndo wakamutenda. Ndakuprosponda ndopanda pamutenda. Ndiye anokamutenda. Kuti akabva pamba penyu imimi. Wakabude Uyu wakamusiya pamba pako iwe. Echoti mukadzi wako uyu. Through nema messages. Akusira mukadzi iwe. Wakagara naye 4 days. Pa 4 days iyo zezo chibhora kuti jira ritatakuriswa rinorema iri. Chamwari wapasi. Kunyangwa aitengesa kari nemari yake transport. Asi wakaaccepta kuti ndakwenda. Pari zvinezvi iyo wacho wasutoziva kuti mwana womunhu uripi. Wakasiya ndomuti pamotikari mushika-shika tsve nelageji yake kwakusumuka kwakwenda. Kuti akasvika kozvisunga, kuti akasvika kuendomwa mapiritsi, kuti akamwa poison, you never know. Kana akatizire panomwe murume wazvizi. Abereke mukadzi iwona pari zvinezvi ari kutaura kuti mukadzi uri mumaoko madhubho. Kuona chaanoona anotanga kuya kobvunza musha madhubhe. Asi iyo ndo akaenda kokonzeresa kuparadza musha wamunhu. Mwana kuenda ari murojera mutaura. Hazvino macho. Alright, ndibozwa kuruta, alright ndibozwa. Ndichakupa nguva dhubhe. Ndibozwa. Ini ndiri kutsigirirana nemashoko ekuti ava baba vanga vanotora mukadzi vauye naye nekuti vakagara nawe ngadai variwo vakazotonomangara kuti ndasiyirwa mukadzi. Kune ere vamakatsaurirawo kuti ndasiyirwa mukadzi? kutonyarara kwakutoti ndokutoti mhosva wanga uri kuiziya rupapa ngekuti aungagara nemukadzi womunhu 4 days ari kana dai mbuya rupapa acho ari pano taida kuabvunza kuti imi maigara sei nemunhu wabve kumurume wako echiuye pagomba. Izvozvizvi mwana wangu inini akandoende kundoti ndikandoende kuti yo mwana wangu ndiwo wanga uinaye iwowe tora mwana wangu kwakugara naye 4 days chatochaya zvekawakongati 4 days dzakatowandisa kani 2 days kana 1 day yacho kutorara asiri pamba pangu kutoti hapana arume ese anochengete mwana warara asiri pamba ba. Iwo kana wanga wasati warara hako naye wakadini kokungotara padaro kuti ho mai andakapfimbawo asi ndasati ndarara hangu nawo ndasati hangu ndarara nawo asi ndakada hangu. Ndinotaura zvozvo kunyepera kuti tanga tisikadanani ba asi taitaura tisi pamamesa asi tasikadanani. Nyaya yapera kudhara kweso kwakungowawata kwatakuswera kuita changamire mapedza kudhara pamataura kuti enda kotera mukadzi uyo auye naye apa nyaya iparuke apa zvapera papinde mwenyaya. Une chekutaura here awi iraitimopa ndinacho chekutaura uyu rupapa haana musha ane mukadzi achigara pamusha pambuya rupapa. Mbuya rupapa ndiwo wakapuwa mukadzi. Wapuwa mukadzi ndiwo wane zvawakaita kuti abve pavari. Zvinoreva kuti ndiwo wamungatodaidze kudare rekudzosa pai kumukadzi. Hameno kuti ndashaisha kutaura. Zvekunyengana zvinozikanwa regerai tibatsirane chakupai nguva. Uyu haana kobvunza mbuya rupapa bawo. Mbuya rupapa handoaisenderana nemukadzi wayo mamessages ba. Munhu the accused person ngeuyu. Uya teramirai mukoma. Teramirai. Uya achiuya wako achikonfranda pamba parugara uyu. Wakawabata uyu haana kotsvaga musha marugara pa. Wakawasira uyu mukadzi wake. Haana kusira mbuya rupapa. Kana akasira mbuya rupapa ngauya gara panipindure mvunzo yangu apa.
Prazi mbuya rupapa munhu womukadzi, mbuya rupapa ane musha here, handiti uyu ndiye murume here pamusha pambuya rupapa. Uyu paakasvika pamusha pambuya rupapa akasvika weastori kumubvunze chikonzero saka mbuya rupapa aimutambirirei munhu iye muri zoto uri kuita zvo zvakazi. Mira ndiwabvunze chakakonzeresa kuti uyauye kumba kwambuya rupapa chii? kuti wanochengeta uyu Mwana mudoko yena wane mukadzi unozaana aiwa pamusoro nyamadzikitama kuchama imimi uyo ndiani wenyu? nditezvara wangu. Nditezvara wanyu? Alright. Nyarare chimbomira baba mashoko muri kutaura nekusaidhira awaka akanakisa maningi. Mangwana ndiri kudai uku kwamambo nyaya yenyu inoperera uko kumberi uko yangu inini nyaya yenyu naiye tezvara wanyu munoya mowitinisa futi tezvara wanyu kumberi ngatisiya yakadaro headman apei nguva mangwana tosangana mberi tatopedzera pamusoro idare unofanira kutaura ndakamira ndakaona mwana wangu osvika mukadzi wake akati baba ndauya baba tenomesiti ngani zikazi ngawo wakasumuka nana mukoma acho zikazi baba amutsadiba ndakaenda wene tabva taenda takasvikawe pasina pa mai acho kwabva chaifoni zikazi uye kuno uyo wakati ndakuya auya wakabvunzwa kuti napadziri dzefoni ngedzani zikazi ngedzani mukadzi wacho wauya wobvunzwa zikazi napaidzi ngedzani zikazi ngedzana batu nemameseji ataura wawo akaerengwa ndiripo imwe yacho wazosiya paisendana nemameseji ekuti inini ndayo kwanyachowa wapi sweet heart uruzwa uyu murume akati ndaakudini ndaakusvika panzvimbo mazwa tazomubvunza futi kuti ora izvounotaura kuti handizvizii iwewe kwanyachowa mwaiende koitei muchiende kosangana zikazi asi hapana chitakaita uruzwa hapana chitakaita pa right ndo pakabva pasi ngeuyo wangu mukorore ndikati wangu mwana ndiwe une mukadzi wakapfimbwa ndiwe wakudzifungira wakura zikazi ini mukadzi ndaakudini ndakumusiya pano pfumirei wacho macho macho akauye kune mudzimai wangu akati ndauye kuti titaurane naadhube kuti adzore mwana wawo titaurane ndine mbudzi yangu nomupe mbudzi ndimai yacho akapitirwa ngemudzimai wangu zikazi imi munudai imwimwe amuna anhu eparupapa here zikazi ati mwakati zikazi handisi kude kuti nyaya idini izike pa tode kundoti idini indopera yakadaro uyo akataura kuti wada kuti muchide kuti ipere yakadaro malo akabuda mumbatutu nemunina wacho akazi muchide kuti ipere ndipei mbudzi 15 akati ii manyanya apano right kechipiri akazouya naanozati papa baba asara ari mumusha mwaro papa baba abrian namukoma akaari apo akati adhube tauya kuti titaurane tirekererane tine mbudzi tikati inini zviri kune mwana uyu wakabvuma nyaya yake chete kundoti basi munhu akasi wakaba unoti ndiri kuzi zvatinoita ngezvekuda izvi vari papa ndataura paya kuti nyaya yekuti ireruke kubvuma muno matina maloya bamudariri chano loya ndiwe ngondoriziva zvakaitika kuti pana ane maloya ka ngatombotsvete nyembedza vakuzimutiri kumusoro iyi imwe mibvunzo nazoidairo zvokuti unoziva mapepa ako ngekubasa kwako isitine mapepa ekubasa kwedu kunoku musatengwa pamuchiyomu tode chokwadi chinobuda panapa vari papa ndiri kubata imi nemhosva mungaramba uye musharukwa uyu wabva wataura apo haatauri zvekunyepa zvinhu zvakaitika yakatambika jere rinopera muri kubvuma here kana kuti kwete changamiri apa zvakanaka kuti munhu wacho akagara pa ambozvidairo aiwade ndati muri kubvuma here kana kuti kwete orati zvisinei saka tataura kuti tiri kupedze nguva nechiro chiri padhuze imimika mangwana musatanga mashupananaoba ndode kumboti munyase kumbodzidze kuziye kuti mukaona muchitongwe kunokuka mukakasika kubvuma zvinenge zvakanaka mangwana ndiri kumuda uko ndini futi ndichakutonga ini simukai pamusore tichipo padecision iyi yabva kuna head amufungi kubatsirwa kwakanaka pane kuti murambe
mosva mwazizwa headman munati kudini munhu wakadai nge muri kuite nje muri kuite mukurambe mosva iri pachena chena yakadai sei nekuti mukaona papa akusimuka ana baba enyu kuti uyai titaurirane ndokuti akanga atoona kuti pane mhosva azvimbosve zvinenge zvinotsverudza kutotara zvinenge zvatopera. Regerai tiipedze nyaya tingapedzerwa nyaya nezvinhu zvisina basa. Inini rupapa ndiri kubatawo nemhosva yekunyenga mukadzi wemunhu. Maonere ndiri kuzviita pamberi pedare. Saka uri kuona bhuku rindiri kurerenga. Bhuku iri rakabva kuna provincial magistrate ine signature yapa. Bumbiro remutemo. Maererano nematongere enyu mhosva dzedu tsika dzechivanhu. Hatitongi zvisiri pamusoro zviri pasi pebhuku iri ba. Mhosva yemukadzi wemunhu ukabatwa wene mukadzi wemunhu muri mese musango ine mutongo wayo, muri mumba ine mutongo wayo, muri muloji ine mutongo wayo. Unasondezwisisa? Chekutanga ndiri kuda kubvunza undipindure zveshuwa uri kubvuma here kuti une mhosva yekudana nemukadzi wemunhu? Changamire. Sangana nemubvunzo wangu nende mberi. Ndiri kubvuma handisi kubvuma. Uri kubvuma here kuti une mhosva yekuti wakadanana nemukadzi wemunhu? Tanga tisikadanana. Manga musikadanani? Kwanyachoba mwaende kotsvake? Hatina kuenda kwanyachoba. Asi kuti mwakaende ndira nditsanangure changa pamusoro. Nyaya yakaitika ngekuti wakati mamuka sei ndikati ndamuka. Ovati hambai kwanyachoba ndo musi wanga nemabiko ana school ayaya. Musasi ndira nditauri. Mira yapedza utaura. Panga paine mabiko ana school ayaya. Ndikati muripi chikazi ndiri kwa matondo ndikoda zvekotengesa. Mameseji acho ndo angari mufoni. Anditika ndiani wakanga ari kubvunza? Ndiye wakati wakanga ari kubvunza ndiani kuti uripi? Ntini ndabvunza kuti muripi. Mwamuri kubvunza kuti uripi? Mwaibvunze mukadzi wenyu here kwani mwaibvunze mukadzi womwe? Maiti muri kubvunzani? Mwamuri kubvunza mwabuda kubhadhara chikwereti here? Chemaperfume. Aiwa. Ndasito kubhadhara chikwereti. Muri kurebesa nyaya sirane basa regerai ndikupe mutongo wangu zvipere. Musikati mutongo wangu ndokuendesa mberi. Yeah. Handizve? Une mhosva ka? Yakakura. Isitori diki ba. Mhosva yenyu yekusangana kwanyachowa nemukadzi wemunhu. Bhuku iri riri kutaura iyi. Mombe nembudzi mbiri. Yes. Makaputse musha wemunhu. Wozva kuti angotsvaga zvemukadzi. Muri makakonzeresa. Kwaari kwacho hamuna kogara naye, chei mwakanga muri ngoparadza chete. Dai mwakaona kuti mwadanana naye imi mwaramba mukadzi wake, imi motora nyimwe tabarika renyu. Hazvirambidzwi kuti murume unobva paimba yachienda kupinda pane imba iyi. Ikodzero dzake dzaanenge ada. Rudo hapasisina. Mhosva yekunyenga mukadzi wemunhu musango. Imbudzi mbiri nemwombe. Ndinoda kuripira mukomana. Dare rinoripirwa. Mawanda uswa. Makafumure nyika yamambo zimunya. Iwai. Azui zviri zvipfuyo. Wai $100. Mombe is $300. Mbudzi 35. 470 plus 100, $570. Mutongo wandiri kupa mudare. Raidi menchikura. Urikuzwa zvendotaura redhube? Ndokupai mazuva. Musi wa18. Hatibvunzi kuti muri kubvuma here. Uye ari kutaura kuti daiti uyai tisangane kwanyachowa kwakubvunza kuti muri kubvuma here. Ndakupai mazuva. Musi wa18 March next week but wandine dare muno. Muoya muno mubhadhara mari yangu yemahwanda uswa. Mubhadhara mari ndakuripisai. Musaenda namabhuku mangu achisana mabhuku make. Otsvaga umwe mukadzi. Imi musara nyuti mwada kuzodzokererana. Madzokererana uyo okanganwa nezvemukadzi yena. Pamusoro changamire. Mwati date ndiani? 18 ani March. Iyo zvapana kwandiri kushanda saka pinotasira kuti ndinoona mari yemataura izvi nenguva yemandipa. Pakati pfupikei. Pakati pfupikei. Udo ndikupe pakareba sei? Kazhinji kacho kuti munhu asaita misikazwa mutongo kana majasiri unokupanisha kuti yo mangwana usazozviita futi. Ndikakuti ozoya neamusi 25 December. Unonongwa kuti ndanyenga kadzani pakati pesa. Saka ndikakupa with immediate effect.
ukazwa kurwadza kotsvaga mari iyo unozwa kurwadza kweko munyenga.